vanosakura. Urunzo. Kuna mabereka vanokwanisa kungoudza no, inzwai kama, I don't really need kuva a fisherman. Mama, andifanga kuva a fisherman. I can go and buy fish. Kunonzi kuevolva. Mwanangu ndoda kuti kana waenda ku-UK unditengere zviredzo, uye nezviredzo zvakawanda tigonopota chiraura, upote uchidzoka kamwana wangu every 2 months uchiuya tichizoraura. Kana uri stupid unogona kukwira ndege every month uchidzokera kunoraura kumusha ukasaivolva ka uruinde andoenda kumusha kunodi kunoraura. Oh, because vabereki vangu vangogara vari vekuraura, so ndizvo zvavanoda, handidi kuita zvavasingade. That's why you know kuti Mwari vanotinyima zvimwe zvinhu. Dai Mwari vaitipa. Then this is simple panapa. There was a time yandaida kupiwa, ndati Mwari mukandipa zihama. Hadai ndakadofa pamwe neAIDS kudhara. Muzihama imomo, I can guarantee you muzihama imomo maitoita chihure chete. At that time, I was so immature. Ndakaita hama pepe, my God. Pandaina matirira. Mwari vakadozokota ari kandisadzipedzi musoro pangu dzingatofaira kandidzinyime. Even izvo zvandiri izvo. Then ndakauya kuno ku-UK 1991. I can assure you. Pamwe dai ndakafa kudhara. So dzimwe nguva timing yaMwari inenge iri bhoo. Timing yaMwari inenge iri bhoo. Then ndakauya usingambori kuuya ku-UK. Then ndakawana nzvimbo yetemporary teaching. Then ndisina kuuya ku-UK. Munoziva? Ndakatouya ku-UK nokuti zvinhu zvese zvazvanetsa. Mabasa anga asingawanikwa kuZimbabwe. Chero temporary teaching yacho ndaishawa ndine form 6 ndakaishawa temporary teaching. Vamwe vachiiwana so vanozikamwa nevakuru vachiiwana. Kusvika ndati umanda kuenda mhiri kwamakumbo. Pangoita early opportunity ndiri kuenda. Ndakashandawo mumastore imomo achiti vachada masave dollar center tichiridza radio. Takashanda mumastore muya. Unyazoona kuti upenyu hausikuenda, hakuna kwauri kuenda. Opportunity yokuti then panguva iyo ndakaita temporary teacher. Pamwe dei nedoro ndakatomwa ndikadhakwa, pamwe ndakatozotsikwa nebhazi ndakadhakwa. Because nguva iyoyo usvishuwa ukaita temporary teacher wanga wakapenga. I remember Rockstone aidhura zvo. Ini pay yangu yanga isingakwani Rockstone zvasingaiti. Ndibhadharire ndigotenga Rockstone zvasingaiti. Waitonzi wabachete. But temporary teacher aitambira yakati one day so. Aiti boss first month vasingatambiri. Yononoka process. Second month isingatambiri. So third month vaitambira pay yemwedzi and half nemimi mutatu. And vaitambira pa mid month 15 August, 15 November, 50. Saka, ukaona temporary teaching, vazhinji vaita zvinhu zvine musoro vaitenga dzivai vakadzimba ididi netemporary teacher. Saka ipapo neni zvaunokuti pamwe dei ndakatozochena ndikaroyewa ipapo. So dzimwe dzenguva zvimwe zvinhu zvinoitika mulife mako zvinenge zvingokuita by time. Ukaitenga Ferrari right now nepfungwa dzaunadzo idzi, inokwira mumuti zvakanaka. Vamwe vanhu ufumi hwavakachemera hwakavauraya. No. Mpana wayanga asati ava mature uyu. Chamuuraya immaturity. Zvinhu zvaanazvo, ufumi hwaanawo watadza kuenderana nelevel of thinking yanayo. What do you mean then? Iwo nekudhakwa kwauri kuita ukapiwa Ferrari right now naMwari. How lasted 2 days. Atitapa examples ndikokuudza kuti kune vamwe vanhu vane immaturity yokuti ukavapa uchingowapa ufumi nhasi murume wako iye akangopiwa muri busy kufasta nemurume wako Mwari vari kutoseka. So God bless us, we need a Range Rover in the mighty name of Jesus, we need a Range Rover, we need a Mwari vari no iwe mukadzi benzi iwe namatirira zvimwe zvinhu, namatirira vana vako ava, namatirira vana vako iwe uri namatira Range Rover. Mwari vari kuziva kuti Range Rover ikauya murume wako akutokusiya, murume wako akutoenda naslay queen uyu. Because pfungwa dzakadzimmature kuti ave akipe mukadzi wake. The moment anongotenga Range Rover uchanzwa baby structure yako iyi inoda kuimproviwa. Anga asingazvioni before Range Rover. Baby kana usingade zvegym ndakusiyana newe. Mwana mausana no kana haungakwiri Range Rover nedumbu rakadero so tanga waluza weight. No. Tanga waluza weight. Ne Range Rover iwe usingazvizivi kuti mentality yatochinjiswa ne zvaakusangana nazvo nezi Range Rover ramaina matirerere zvaakumutuma kuti achitamba nevanhu vasina matumbu. So are you evolving? Uchinyatso realize munhu urudana. So kana uri single wapiwa chance, vakabuda relationships,
mapiwa chance yokuita start again. Ndakupedza nchiti do it cleverly, do it manyatsofunga, and make sure you are thriving kuti one your soulmate. And remember, soulmate angonongwika, and the soulmate angona go a wrong time. That's all I'm going to say now. This and that zvangu. And as munhu wese anopuwa mukana naMwari wokusangana nesoulmate yake, but dzimwe soulmate dzinoya dziri muhovhorosi, dzimwe soulmate dzinoya dzisiri perfect, dzimwe soulmate dzinoya dziri ugly, dzimwe soulmate dzinoya dzisiri so handsome, dzimwe soulmate dzinoya dzichita senge dziri poverty. Iwe ndiwe unozomeka munhu wako, munomekana. Dzimwe soulmate dzogona kuya dzine dungwe revana, dzimwe soulmate dzinogona kuya dzisina vana, dzimwe soulmate dzinogona kuuya dzichita senge dzingadai Mwari. Achingodana newe, kune munhu uri kutonamatira tatende right now, akamira tungodana naye, paangodana newe kuti mukadzi akanaka so, chii chinoita kuti unzwisise kudai? No, Mwari vanondiita ndidai dadai Mwari, ndinokunamatira murume wangu. Uchiona murume wangu uya kuchechi, vanhu vanotanga vachiti mafanidza uya angozotsvaka mabhebhi. Uchiona but imi munoda munhu agara achitouya kuchechi achinjoona somebody. Vanhu vazhinji vanotaura kuti kwewe Leon, you're such a nice guy, why are you like this? Ndakatozochinjawo. Kune wandakatoitirawo madhakarara. Uchindoona ndakadai so ukandoona ndaabhoso, iwe kune kwatakabvawo. Kune vakuti vakatanga unyora statements zedu isusu unondiramba yekuti komana. Ende vachakabatirira paine izvozvo. Murume uya. Murume anoshusha. Pamwe kushusha kwakatopera ndakatodzidza lesson. This is where the problem is. Ndambokudza ndaenda zvinotenga. This is the problem. Unobatirira ku past dzimwe nguva ka munhu wakamusiya akapepuka. Unozati munhu ambosiyiwa nemotikari yaadadira, lese yanga ari pabus stop akasiyiwa nemotikari, so pataimisa mota. Ndowanzodawo pamaexample evanhu vaimisa mota asina, because zvinondinakidza kuti taimbomisa mota dzatingazivi. Harare zvishane ungojambiramo. Dzimwe dzaibheuka vanhu vodofa, dzimwe ungazamboziti yakagadzirwa kusora nezuro here, yakambochekwa mabrakes here, waingoiona ichimira, dzimwe dzaitostruggle kumira, yonomira uko, but dzaingonopinda.